Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri munzvimbo yeRushinga uko kubhodha Zimbabwe neMozambique. Munoziva tichifamba nzvimbo dzakasiyana-siyana tichikuunzirai vanobatsira mune zvakasiyana-siyana. Vazhinji vaitaura kuti aiwa matiwanzira vanhu vemuguta reHarare eke hatichada imbotipaiwo vanobatsira vari kunze kweHarare. Naizvozvo zvido zvenyu kunyanya ndosaka tiri kukupai chirongwa chezuva ranhasi. Ndoda kutika muzvipenguva yekuteerera monzwawo zvavanenge vachitaura kamuona kuti munowirirana nazvo here kana kuti hamuwirirani nazvo. Kana muchiwirirana nazvo aiwaka munokwanisa kunge muchivabata muchitaura navo vokubatsirai matambudziko enyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini ndinonzi Bhiora Kahuruwa kana kuti Gogo Karombe, asi ndina teteguru vari pandiri, teteguru Bizeki ndivo vane basa riri pandiri. Basa iri nini teteguru vakauya pandiri 1983. Kubva 83 ndichienda kuchikoro ndopandakatanga kurwara, asi sekuru vakazombozorora ini ndichipenderera mberi nechikoro. Ndapedzawo ndakazoitawo imba yangu. Mushure meizvozvo ndakuendawo kumafuge vatinoti kumapostori. Sekuru vakazouyawo ini ndane mhuri dzangu ndatove nemba yangu. Vatanga kudaro zvakabva zvatanga futi kundidzudza kurwara sezvandakamboita pokutanga. Miri wangu waitsutsa ropa ndichienda kuchipatara ndichingonzi kochiko chakutanga futi. Svika zvakundidzudza ndikaya mukati mevabereki ndikati inini mukati memushaka ndatova padambudziko. Vambotaiwa imboenda kuchechi, tienda kuchechi asi kuchechi zvikaramba. Saka zvabva ipapo ndakambofambawo ndichiendawo mune vamwe. Zvasvika kuna Gogo Nyahuyi vakati naye muzukuru, ko inga vanendawana midzimu yomusha mako, enda unoita chivanhu kuna baba wako. Saka ndakaendawo kumusha kwana baba. Semunhu ndakarererwa kumusha kwaamai, ana baba vaitadza kuzvigamuchira nenguva. Svika amai vangu vakazvigamuchira ndikafamba nawo. Ndafamba naamai mhepo ikabuda. Yabuda mhepo 2002 ndopandakazotanga kurwara zvine simba. Zvekuti hazvanga zvisadzoreki panguva iyoyo. Svika amai vati manje nini dambudziko iri ndabvira naro parefu. Chirega ndiendewo kunosiya mwana kumusha mavo. Wakasara nevana ini ndikaenda kumusha. Ndaenda kumusha baba vakaramba futi kuzvigamuchira kubva ndadzoka kumba kubva ndagara. Mhepo ikazozviona kuti apapa mhuri yangu iri kuda kutadza kuziva kuti ndini here. Kabva ndangoramba ndikagara pano pamba pangu nemurume wangu. Usiku mhepo ndopaikauya murume wangu aenda kuMozambique. Ndobva taenda kumusha. Taenda kumusha mhepo ikabva yasvika ichiti mhuri yangu ndauya, ndima muchitadza kundigamuchira. Ndakakuti ini ndichauya nekumabvazuva pamusingafungiri. Vana vandakarera ndiwa ndichauya nawo muno mumusha. Nokuti vana ava vakarererwa kure. Mandiziva here nomashoko yangu yandiri kutaura. Ana baba wangu vakatanga kuunganidzana. Vakati isu hatina kunyatsoziva tarasika. Zvikanzi ndini, asi mashoko yangu yanoti ndakambouya kumwana wako iwe, saka ndauya nepano. Mwana wako handiti akafa here? Vakati hungu. Zvikanzi zvinokufa kwakaita mwana wako ndakakusira mashoko ekuti kuenda kwandaita mwanangu ndaziva kuti vanhu vakakutarisa vakawanda ndovauraya mwana wako. Handisiri ndauraya mwana wako, asi mwana uyu akamboya here pano kana kumbomuudza kuti mumusha maitika rufu? Zvikanzi kwete. Ndipo vakati baba wangu vakatanga kuchema wese ana baba wangu nanambuya vakuchema vachiti chokwadi here mhepo yatora mwana kubva kwanga ari. Semunhu ndakarererwa kumusha kwaamai, vanhu vakabva vatanga kuzvigamuchira vakaunganidzana vese vakasvika mukati memusha. 2008 ndo pakazotanga dare guru remumusha vachida kunyatsogutsikana madzinza ose omachifi Rusambo. Zveshuwa vakaunganidzana Kahuruwa namukazika
nadamba kurima vakagamuchira vakati mhepo yedu zvochokwadi nenhoroondo nezvese tagutsikana. Mwana ngatichikugamuchira asvike mukati memusha. Shuwa ndopandakagarawo imomo. Ndagara gore rimwe chete baba wangu wakabva waparara. Ndakatangawo kushungurudzika kuti nhai baba, inga ndauya munomu nekurwara, inga ndakutiwo ndapora nokubva mandisiyawo here. Chokwadi baba wakabva waparara, hawana kuzogara ipapo. Zvabva ipapo kubva 2008 iyoyo titeguru ndopo wakatanga mabasa yawo yokushandira. Vairapa varwere vaiuya vachiti ndoda kuratidza isimba. Nyangwe munhu anenge ari kupiwa achiti musanomudaira, ndini chete ndinogona kumudana. Shuwa titeguru ipapo ndopo wakatanga basa rawo 2008. Vatanga kushandirawo vairwara kubvira pazvirwere zvekenza, pachirwere cheshuga, pamunhu anenge ane asima, vanhu vanenge vane usungwawo, vanhu vanenge vabirwa. Zvese izvo titeguru autanga uchibatsira vanhu nezvimwewo zvakawanda-wandawo zvinenge zvichemiwa nevanhu. Nomunhu wekuti inini titeguru ndashupika kumba kwangu ndiri kushupika, handisomboziva kuti mwana wangu kuenda kwaakaita Joni mupenyu here kana kuti akafa. Titeguru waibva wangutaura kuti mwana wako mupenyu, asi chindipa mazuva ini ndinda kuenda unomutora. Shuwa titeguru munhu aibva anoti mwana wangu sekuru ndauya naye, akauya zveshuwa musi wakati, saka ndati ndisagare kumba ndiuye kuzokuratidzai. Ndino vamwe sekuru vandakambogara nawo kunopamba pedu panapo. Sekuru iwavo vakanga watetereka kuenda kuMozambique, wabereki wavo vasingawazive. Asi vakauya baba wacho vachiti mukanya, ndiri kutsvagawo mwana wangu. Mwana wangu ane mwedzi mutanhatu handisi kumuona. Ati tazvinzwa mofu, tazvigamuchira mudare. Ingoisai maoko. Waisa maoko, vakabva waenda kumba kwavo. Kusati kwapera vhiki, mwana uya akabva auya. Tabva tavadaidza, vakadaidzwa namukanya kuti uyai mhofu muone zviri kuno. Wakabva wasvika wakasvika kuona mwana waaripo, mhepo yakutokarara kuti manditsvaga, dai pasina murehwa, dai ndisina kusvika pano. Ndiyamwe mabasa ainoitwa natiteguru. Ndokuzoya muno muraini, muno mwana akanga ashayikwa. Mwana akangobuda namai wake nababa wake vari mumunda. Vasvika pamba vadarikira. Wapo wakabva kumunda mwana ariko kumba. Wakabva waona mwana hakuna. Kumutsvaga kwese vamutsvaga mvura yainaya, vakamushaya. Saka wakazogara. Vapedza vachienda kumapostori, vachienda kupi, vachinzi mwana akatofa akaerera nemvura zvakadini. Musiwo kwakanga kwaitika rufu muno muraini. Ndopa wakachiti murehwa tauya. Tati tikuzivisei kuti mwana hatisi kumuona, akabuda musi wakati. Kati nhasi hakuna dare nekuti kwaita rufu, mhepo haina chainoona uye haikoni kuuya, musha makasviba. Asi chiisai maoko. Shuwa wakabva waisa maoko. Mangwana makuseni wobva wauya. Tikati chiendai kukasanga munotora mwana, asi mwana wenyu tamuona achi pahama yenyu, hama yenyu hamufambidzani. Shuwa mabhasitori akambopokana nazvo. Wakati ichokwadi toda kupikisana namurehwa. Shuwa mabhasikoro akarohwa akaenda kukasanga. Wakatonyatsakusvika kuona mwana ndiye watiri kutsvaga. Mwana abva adaidzira kuti bhudhi, titambirei. Havana kugara, wakatanga kuchema nokumhanyidzana nemwana. Ndobva watarira vanhu vepamba kuti ini handisi kugara, mwana waye ari kutsvagwa. Ane mavhiki mairi asi kokumba haasi kuwanika. Saka taakuenda. Ndobva waisa mwana wao pabhasikoro, bva wauya naye. Ini ndakatanga kunzwa mupururu, vanhu vachipururudza mupururu. Ana amai ake nababa wake vachimhanya kuya kuzondibundira. Ndikati kwaitika zvikanzi mwana awanika, tamuwana kwataurwa natiteguru. Kanzi aya tikati igorokoto, vanhu vatanga kupururudza. Ndokuzoya amai vangu inini, amai waamai vangu, wano mwana wavo akapenga kwe7 years. Mwana aidya ndo yake yaiita iye, achigara akasungirirwa kusango. Titeguru akati ndipe izvi sviba izvi, mwana waye ndoda kumugadzira. Kana watadza wanya kupfugama, asi ndichashanda basa iroro. Zvinezvi mwana wacho akapora, atova nemba yake, akutozviitira. Takatanga nokuvati mwana enge atanga asvika muno musha. Kana asvika muno musha aite mabasa, muchimupinza mune vamwe, semunhu aigara kwake ega achigara musango, asingagare nevanhu. Tangai kuuya naye pano, kagara namwanayeyo kwemwedzi wese, ndichishanda naye, tichitanhaura nzungu, tichita sei, tichienda naye kwainzi kune bhora.
ndoti takurai handei tosvika tomira yopinda mune vamwe kusvika ajerana nevamwe pari zvino atova nemba yake. Ndiyo mamwe mabasa makuru kubva pakatanga kushanda titeguru kusvika pari zvino. Zvimwewo zvinogona kusazikidzwawo naatembo sezvo ndiwanonawo mamwe mabasa mahombe yanenge achiitwawo naasekuru. Mhepo kana yakakupotera zvimwe zvinhu hauzviona asi unozongonza kuti tiri kutenda nozvaitwa natiteguru. Uyewo kana mvura yanetsa iro ndo basa manje iroro tinotoikokera kusvika mvura yauya nokusvitsawo midzimu nokutandanisa mamhepo kana munhu achinge ane mamhepo kana munhu achipengawo tokwanisa kudzora pfungwa dzake kudzisa padhuze kuti dzidzokedzane kuita dzemunhu chaiye pane vamwe. Kana zviri zvamwariwo nevadzimu aiwa tinosvika kusvika zvanaka. Ndokuyawo kana mwana sinzi mwana uyu mheta makumbo. Tine mwana anogara pamusoro apo akanga asingafambi ndakamugamuchira ndikatanga kuudza kuti mwana ita izvi iye zvinezvi chirema zvacho asi akukwanisawo kuenda kuchikoro akukwanisa kutakurawo chigubhu chemvura achicherawo mvura yekunwa kana ukamumhoresa akukwanisa kukudaira. Zvimwe futi zvekare ndozvokutiwo kana munhu akagadzirwa kuti munhu anenge akagadzirwa munyama dzake tinomusunungura kumisa kuti imba yake imire zvakanaka. Zvatinoreva tichiti kumusana kana ukaneta tinomusimudza musana wake kuti aite zvakanaka. Nokunge munhu ane chirwerewo chokuti ichi chirwerewo chokungouyawo chisiri cheedzi aiwa tinomurapa tomupa guchu rake achinwa kusvikawo tikamupa katatu aiwa zvinenge zvapera. Munhu kana ane njinda nokuti njinda nemhuka zvikasiyana zviri pawiri. Mhuka imhuka, njinda injinda. Nokuti mhuka ndeyamuri kuti kenza pari zvinezvi asi tinoirapa. Imwe inenge iri mudumbu imwe inenge iri kunze. Kozoita njinda inodzika inogona kuita pagumba apa izvikabata pabhonzo asi tinoibikira mushonga tichiirapa. Tairapa yobva yapora munhu otodzokedzana gumbo rake kuita mune zvakanaka. Ndiwo mabasa yanatiteguru. Munhu anenge ashupikana nembereko kwenguva refu tinotarisa zvekare kuti chibereko chake chakagara zvakanaka here, chakatarisa kumusana here kana kuti chakatarisa kumberi. Totarisa izvozvo akapiwa upenyu hwechirume here kana kuti akanzi upenyu hwese haabereki. Tinobva tatarisa tikaona kuti aiwa dambudziko rake rakagara zvakanaka togona kutendeudza chibereko tomupa mishonga inodyiwa mbereko yakutodi yakutoita zvakanaka kwatinoti kuichika. Ndokuzoyawo kana munhu ari mhiri yemakungu tikabatana kuti agogo ndine dambudziko rangu rakati totaura kuti aisi muripo wedu akati une hama yako here kana kuti nokwanisa kuzoisa madaura edu pakati. Iye kana ataura tomutaura toraiti iwe chingochinga tenga fembo rako ungotaura nezita redu isu tinenge tatovako. Iye anoita saizvozvo dambudziko rake rinopera asi tinozomutaurira kuti mazuva yakati toda kuti uzoya kunoko. Kana usina kuuyawo tinoenda kuzotangira ipapo asi nemunhu une dambudziko rake anobva auyawo kuzotenda dari rake kuti aiwa titeguru simba renyu ndakariona ndaponeswa nezita renyu ndauya kuti mundione. Ndiyo mamwe mabasa atinoita. Uye tinokwanisa futi kushandira dambudziko remunhu ari kure kana tikapiwa hembe yake togona kumunamatira urwere huri pari kuti hupere nehembe yake iyo. Tapedza izvozvo tovadzorera hembe yavo totaura navo kuti aiwa urwere hwapera. Ndiwo mabasa yatinoshanda iwayo. Hongu muri yeZimbabwe ndofunga muri kuinzwa nhaurirano yatinayo muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeRushinga. Semazira munoita tinotenderera kane nyika yeZimbabwe tichitsvaga vanobatsira kuitira kuti iwo kana ukasangana nedambudziko uri kwauri unokwanisa kunge uchivabata wokwanisa kukuyamura dambudziko. Tisati taendera mberi nechirongwa tingade kuziva kuti mune zuva here ramunoti iri izuva randisingafe ndakakanganwa muri tichitarisana nenhau yebasa renyu? Ndinaro zuva randisingakanganwi nochikonzero chokuti pane dzimwe nguva dzokuti unosvika kuti pashuwa apa munhu handikanganisira. Munhu akauya shuwa ndamubatsira dambudziko rake rapera akuda kundisungisa inini kuenda kumapurisa. Inini ndikati ko mhosva yangu ndiyei zvikanzi nokuti mimi mabata mushonga uda kukuwadza mwana wangu. Ndikati aiwa
inini ndadawo kuti mhepo yada kuratidza masimba nokuti imi mapikisano vaenda shuwa kumapurisa vakati aiwa gogo havana mhosva nokuti gogo vakaingwa imimi hamuna here kuita izvozvo aiva takazviita saka musavasungise shuwa panguva yayo ndikamboti dai mhepo yaigona kubva mukati memwoyo ndaisururutsa zvangu nokuti ndaakutoshungurudzwa ndiri kubatsira ndo zuva iroro shuwa ndinorikoshesa rakandishungurudza. Mambotaura nhau yembereko mukati munokwanisa kuchika tinenge tichitarisa divi revarume here kana kuti remadzimai kana kuti vese? Tinotarisa vese. Dzimwe dzenguva paropa ravo rinenge risina kupindirana saka tinovapa mushonga vari pamwe chete waunodya baba naamai kuti nyoka dzavo dziite munhu mumwe chete. Nokuti mumwe munhu tsinga dzake dzinenge dzakamonana anenge ane chirwere chokuti kana achiita bonde nemukadzi anenge tsinga dzake kana dzikamonana dziende nesimba ndopaanenge akurwadziwa mudumbu akusara achishotiwa. Saka tinozopa mushonga wekusunungura tsinga dzedu kuti dzifambe zvakanaka wobatana pamwe chete naamai zvakanaka. Saka zvichireva kuti padambudziko iroro kana makuribatsira rinotoda kuti vese vange vauya panzvimbo. Hungu. Tozotarisa zvakare nhau yamambobata yembavha. Tingati kuti munhu azonzi abatwa zvingave zvinenge zvatora nguva yakadini? Tinotarisa kuti kana munhu asinawo chaashandisa nokuti mazuva ano vamwe vari kushanda nemishonga saka totanga totarisa kuti mushonga vari kushandisa uyu ndoupi kuti zvikurumidze nokunonoka kwazvene ndoupi. Saka kana taona kuti dambudziko renyu romunhu kuba kwakaita mushonga wakashandisa kushandisa wakati saka zvinogona kunonoka zvinogona kutora mwedzi sati zvawanika asi dambudziko ratinenge tamugadzirira iroro rinogona kutadza kupera kwaari kusvika nokuti tinodeketera zita redu kuti iwe nyange ukarwara nyange ukaenda kupi asi tinoti shoko ribude kwauri ndoro kwaamurehwa nokuti ukatora chinhu chichaoneta ukatora ichocho ngachiye chiri mukati mezita raamurehwa. Saka munhu iye paanoenda pese kunoshandirwa anonga kunzi pane munhu wakabira iwewe asi munhu akaenda kunonzi kwaamurehwa saka enda unodzorera chinhu kuno munhu iye ndiye anoziva kwauchanorapwa kuti ugare zvakanaka. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kuinzwa nhau iri kutaurika pano. Tinongoda kuita tichibata tinoziva kuti hatikwanisi hedu kuti tinge tichibvunza mibvunzo yese yamunotarisira asi tinongoedza kubvunza mibvunzo yevazhinji vanotibata vachiti naimi dambudziko rangu rakadai ndirozvifambisawo sei. Naizvozvo ndoimwe mibvunzo yatinoedza kunhonga iyoyo. Panhau yamataura yemusana kune vamwe varume vanototi vakagadzirwa zvokuti hachaite sababa. Tingati kusungwa kuya munobatsira here panhau iyoyo? Tinobatsira, tinomusunungura. Tinotarisa mushonga ukashanda ipapo nokuti imwe mushonga munhu anotoendawo kunosvikiro richimupa mushonga kuti uyu ndioshandisa kosunga munhu. Saka isi tinoita kutarisa kuti gwenzi rakasunga munhu nderipi. Gwenzi inondo ratinochera tomupawo dya zvakutoti famba umba. Vamwewo ndevanonyanyochema nenhau yekuzvimba makumbo. Vamwe ndeve BP, vamwe ndeve shuga, mabata kensa. Hatizivi kuti kune izvozvi munobatsirawo zvakare here? Tinobatsira. Nokuti tinoda kutarisa kuti kune imwe shuga yekuti kana ichinzi yapararira ino mushonga vanofanira kudya nokuti imwe kana ichinge yapararira anenge akuita mapundu zvinenge zvaakubuda zvezvi kureva kuti inenge yapararira. Setata kumupa mushonga wokudya nowokugeza nowokuningirika nowokutsawa kuitira kuti mapundu yaya mushonga unenge uchipinda pamapundu iyoyo unokurumidza tsinga dzidzi dzinokurumidza kubatana nemushonga wayo nenguva. Vamwe munhu anenge aine BP kuti idzikire nokuti BP ndo inounza kuzvimba kwemakumbo. Saka kuno mushonga anofanira kuti pota achidya kuti kana akashayiwa mapiritsi miri wake unogara hana yake nokuti zvinotangira pahana. Hana yake ikarowa BP ndo pamunonzwa kuti BP yake yakakwira. Saka chinotanga kudzikamisiwa hana kuti BP iserere. Tiri panhau dzemudzimba ipapapa
kune vamwe vakatizwa nemadzimai avo kana kutizwa nemurume. Munobatsira here vanenge vachitaiwa mudiwa wangu ndoda kuti adzoke? Tinomubatsira. Pavanouya kwamuri ndezvipi zvinodikanwa kuti auye akagadzirira kuti anga achibatsirika padambudziko rake? Anouya nehembe yake. Hembe yemudiwa wake. Ko kana asisakwanise kuiwana? Kana asingakwanise kuiwana, atinompa mishonga wanonoisa mumba make. Kana ane poto dzaibikira, nokuti munhu angatize nepoto zveseka. Taiwa poto yako iyo waibikira iyi, ndoda kuti udzoke uye uzobika pano. Iwe ndiwe nhengi, ini ndini nhengi. Kwese kwauchaenda ndoda kuti urambwe, haufaniri kuroorwa. Ndoda kuti udzoke pano ugare nevana. Tozoita zvakare dambudziko revamwe varume vanotibata vachiti inini ndoda mushonga wokukudza nhengo dzechirume. Muriko here kokoko? Tinovapa wokuputa. Unoita kuti nhengo ikure. Zvine mazera here kuti tikutarisa zera rakati kana kuti chero munhu akura? Kuno zvimwe zvokuti uyo akurawo zvakafanana nomunhu ukatyoka gumbo kana wachembera harichabatani. Asi kana uchiriwo kuti aiwa uchiri kunzwa zvinoitika mune zvakanaka. Saka tingati zera ratingange tiri kutaura nezvaro nderipi? Zera rangu rineri? Kuma 40 years 50 years vanoshandika nokuti vachiri kugiga ka. Vachiri kugiga. Mazvinzwa kamuri yeZimbabwe ndichiri kugiga, ndofunga mungangoshamisika kuti mazvinzwa kana gogo vazvitaura. Ndo vazhinji vavo vanotibata varume vachiti aiwa dai ndavandudzwa nhengo. Saka naizvozvo mazvinzwira mega. Kune vanenge vaine dambudziko iroro, gogo ndivava vanokwanisa kunge vachikubatsirai. Mambotaura nauye kuti makange muchienda kuzvipfugamo. Ko ivo vanga vasingazvioni here kuti pane chivanhu chiri pamuri? Waizviona asi kuti nini ndaipikisa. Maisada? Ndaida kupemiwa. Kuzora zvinonhuhwira. Saka izvi zvinonhuhwira muchabata? Hazvichadika. Wakutonga kwarugamba. Aiwa, tirimo muchirongwa muri yeZimbabwe apo tiri kuedza kunzwa kubva kuna gogo kuti ndeapi matambudziko avanokwanisa kunge vachikubatsirai. Imwe nhau inonetsa gogo ndeye zvikwambo. Vanhu vari kuromba, dzimhuri dziri kupesana. Zvichinzi wakadai iwo wakadai. Ikoko munobatsira here? Tinobatsira isu. Mabatsiro edu hatiendi kobvisa, asi tinotora mushonga watinokupa kuti iwepo ukatora mhiko dzako ukadai. Kana atenderana nazvo shuwa kuti mushonga ndikautora, tomudza kuti mushonga uyu unopisa apo nepapo. Asi kana mushonga uyu wakusumuka, iwe unoita sei? Uchamupupuri chinosumuka kana kusimudza imba, asi kwete kuti kusumura imba kwokupwanya. Kana wakaucherera pachivanze, kana wakushanda kumwana, tinenge takuti mushonga uyu wane ropa, asi kusimudza kwedu takuupa mombe. Tuchienda kumusha kwaweni tomupa mushonga uyu unopisa pamba pake pasara pakatambanuka. Atine mumwe zvakare akatibata achiti zvoni ora ndisaenda kune munhu iyeye. Ko kana anazvo akaromba wacho akaramba? Kana aramba asi aine dzinza rake, tinotaura kuti kana wachinge vapikisa chibata tsvimbo iyi. Kana abata tsvimbo iyo ndopano unoti mawani yatanga. Aiwa, zviri kunzwika. Pane mumwe zveakatibata achiti ane mudzimai wake waanodisa zvikuru. Asi chiri kumurwadza ndechekuti mudzimai wake akatiza pamba. Uye zvakamufonera akatsamwa chete mudzimai iyeye. Pane zvinhu zvakawanda zvinotoitika pamba pake. Patakapedzisira anga atorwa dzimba nemhepo. Matanga ake huku ese akabva atotorwa nemhepo. Zvakasiyana siyana zvinoitika mukadzi iye akatsamwa.
asi anoti inini mukadzi wangu kandomuda kuti adzoke, asi pamastatus ake anotobuda pamafoni anotoisa mufananidzo yake asina kupfeka. Inini mudzimai wangu ndomuda zvakadaro. Munokwanisa kumuyamura here munhu iyeye? Munhu iyeye tinomuyamura, asi mayamuriro atinomuita ndeyekuti anouya totarisa kuti dambudziko riri kukonzeresa kuti mukadzi uyu abve pamba, kana kuti kana atsamwa chiri kukonzera kutsamwa kwake kuko chii. Dzimwe dzenguva anogona kunge akabata mushonga wari pamwe chete, saka akonoti mukadzi wangu kubuda kwaita mushonga uyu ndowamubuda pano wambudisa pamba pane varume vaviri apa achakwanisa kupagara. Saka nataona kuti shuwa ndo dambudziko riri ipapo, tarisa ndo riripo, tochitaura namanje utayo isi toda muripo wedu akati mukadzi wakadzoke pamba, asi dambudziko rako wagutsikana here kuti ndo zvawakaita pamba pako woti hungu, totaura tichienda unoudza zvinhu zvakutaiwa mukadzi ngadzoke pamba. Kana dziri mhepo dzemukadzi totaura kuti aiwa munhu uyu ngadzoke papi, ngadzoke pamba, nyange muchimufugura asi ngadzoke kumusha pake. Tinonzwa vamwe vachitaura nhau yemanjuzu, uyezve ndaona hembe dzamakapfeka dzinenge dzeblue dzidzo kumadziva kaidzi? Aiwa, hadzisi dzokumadziva. Aha, vanonge vaine manjuzu munovabatsira here? Tinovabatsira. Nokuti vamwe dzinenge dziri njuzu dzokuti kumadziteteguru yawo mumwe ndiye anenge akatorwa, asi kana yakuzodzoka rwepiri munhu afa akatanga kubatwa naiwewo haichaendisi kumadziva nokuti mudzinza yakauya kare, tinomubatsira. Asi kana akudawo kuzoti iye muridzi manje ane makwara yake, tamupa makwara yake, tichifamba wakadai tamugadzira, anokwanisa unoti mishonga yangu ndotora mumvura, kana achikwanisa unotora mumvura. Isi tino zvatinomutarisa, matesti atinomuita kuti tizive tusheshuwa kuti hapasisina imwe mhepo here futi ichamuteera, nokuti munhu anobatwa nemanjuzu ayauye ari ega, vanenge vainasawirawo mumusha kuratidza kuti mhepo yemumusha ndeinotendera kuti mwana uyu abatwe nemanjuzu. Uyezve mazuva ano mumwe nomumwe akuti ari pano akanotora mushonga wake ndaano manjuzu, ari pano ndaano manjuzu, iye asina mudzimu wonjuzu. Saka isusu basa redu ndokunyatsobveta shuwa kuti injuzu here kana kuti haisi. Nokuti tinogona kuemberera chibambo, nokuti vanawo mazuva ano vakuda mari kuti ndikanzi ndino manjuzu ndaakutorapa. Saka zvinhu zvizhinji zviri kukanganisa nyika izvozvo, ndozvikukonzeresa kuti mvura itadze kunaya, nokuti akanopanda mushonga wake uko midzimu isusu ndo basa redu tinenge tatsamwa kuti zvii zvaakuitika nemhuri, chii chaakuitika. Saka ipapo tikana tatsamwa maitoti aiwa uyai timboita matare, tikaungana tiri pamwe chete tichotarisa mumwe nomumwe kuti wakachena nzira urikufamba naye ndiyo here, kana zviri zvototaiwa katanopise uende zvako kunopfugama. Ndicho chirongwa chatinacho mhuri yeZimbabwe. Taakuita tichisvika pedo tikuswedera mbichana kwamvura yacheka makumbo. Ko vanoda kubatsirwa vari nzvimbo dziri kure, tine here matambudziko atinoti aya ndo anobatsirika kana kuti ese anobatsirika munhu ari ikoko? Pane vamunokwanisa kubatsira panhare here kana kuti vanhu vanofanira kunge vachiuya? Ndinotoona umwe ndinotobatsirawo parunhare, ndototaura naye, ndataura naye ndomubatsira. Imimi muri mudzimu here, muri svikiro, muri n'anga, muri mhondoro, muri chii? Haisi ti mhondoro. Hongo. Panhau mataura nhau dzakawandisa, ndoziva kuti kudzibata dzese kunogona kunetsa, asi mambotaura zvakare yembereko mati vanhu vanofanira kuuya. Ko kana vari mhiri kwemakungwa panoitwa sei? Kana vari mhiri yemakungwa zvinonetsa, asi kazhinji hazvinetsi. Ndopai patati tinovaudza kuti tengai fembo, matenga femberero ritaurira nezita redu kuno, tovaudza zvokuita. Ndogona vaudza kuti fembe iroro rinweikwa mazuva yakati, wakatenga femberero wakarinwa, tatisunungura mbereko yavo. Asi kana zvaita taakuchikuda panzvimbo kuti tichisunga nyoka kuti isazopfudura. Ameno Tembo,
kana muine mashoko amuroda kuwedzera pane mashoko ataurwa. Inini ndingangowedzera zvishoko, ndingati hakusi kuwedzera, kutsigira zvabva mukutaurwa. Ichokwadi ichocho ndo mabasa mazhinji avanokwanisa kuita teteguru. Ndinoimba nazvo sezvo ndo vandinoshanda navo, ndine ndiri padhuze navo, saka ichokwadi ndo mabasa avanoita iyayo. Mune here zuva ramunoti iri hamufe makarikanganwa muchiongorora matare aya anenge achiitwa nagogo? Ya, ndine rimwe zuva rimwe chete pakambouya munhu aipenga ndokubva agara pasapa. Saka munhu yanga akasungwa netambo, yanga akasungwa maoko, akasungwa kumusana. Saka pavakanzi sudugurai munhu, iwo nokuziva mapengero aita vaitongoti munhu uyu anotitiza. Shuwa vakabva vanzwisisa kubva ngomusudugura, haana kubvira atiza kusvika kuedze zvese zvaita zviyezva hapana chakakwanisa kuita kusvikira munhu kubva atopora. Zuva iroro handirikanganwi, kana iwo chakatoita chishamiso kwavari nokuda kwokuti akabva angopora nonguva diki diki. Aiwa, tinotenda. Gogo mambotaura imimi nhau yekuti pane mwana akamboshaika, nekuti iye zvino izvi tine nhau mbiri dzisati dzakwanisa kubatsirika dzevana vari kungodisapia, vanhu vari kushaikwa pachivanze ungonzi haachaonekwe. Saka zvinoreva here kuti dambudziko iroro munogona kunge muchiribatsira kuti vazive kune vana vavo. 2 years ari kungodisapia, mumwe ane 3 months haasati awanika, mumwe ane akutokwanisa mwedzi haasati awanika. Ya, ipapo ndingado kuedza kupapindura inini. Tine rimwe zuva ratakaenda kuDharwere, ndokubva kwauyawo wakauya kundoshandirwa. Wanga wane mwana anga atoshaikwa kwenguva yakatiwo kuti chokwadi teteguru wakauya wakatsanangura kuti mwana wenyu ari pakati. Chokwadi wakaenda kuyo wakamuona mwana ari mubakwe, ichokwadi ari mupenyu. Anga atorwa nei? Anga atorwa na sekuru wake, baba wake ndo wakatora mwana uyo achitoda kumushandisa muchekeresa. Saka nenyaya yekuti saiti kwawakamudira vanhu vakanga vachida kuti wauye wakanonoka ita sei, wakanonoka kusvika, uyo vanhu vaiwanda kufamba. Saka nguva wakabva waishayikita sei yekuti watore mwana uyo waende kunomuita sei, kunomuendesa kuno vanhu vaya. Saka isiso ndo musi watabvawo kunoko vangoudzwa baba wacho kuti iwe kuna teteguru wabva kupi, wabva kuDharwere, mubvunzitsire nyaya yemwana. Saka baba wacho ndobva wasvika zvikanzi baba, ndati kune munhu auya kwamukazi kwavo, saka hanzi yemite sei yambobvunzisa, nzi inini haina nguva, endai mimi wakomana. Saka mwana semunhu yanga iri nhererawo, amai vake vakafa, iyo akarambana nemukadzi, ndobva aita sei, ndobva auya nevadzinin'ina wake vasvika. Tikati teteguru kumanheru ndopamunowawana, asi panguva inorega tikitire yakata, ndobva tavaitira akata kwakuruma 9. Tikati mwana wamuri kutsvaga ari mumbako iro ndomari. Zvikanzi shuwa teteguru tikaenda tinomuona, tikati munomuona. Shuwa vanhu vakabva vamhanya neshungu nokuda kupikisa, sezvo yanga iri mapurisa. Vafonera mapurisa bva vaenda, vasvika mwana bva vamuwana, vaenda unoudza mapurisa bva yauya. Kanzi teteguru mazviona sei, munoona sei? Ndikati aiwa inini handisiri ndinoona, asi vari kumhepo ndovanodi ndovanoona. Ndovatabvunza tiko mwana ari kupi kwaakaenda, svika mwana zveshuwa akawanika. Saka mwana uyo achararama sei? Tikati aiwa tinomugesesa mushonga, asati asvika mukati mechiwanze tomupuma zviyo nemushonga, mugara naye mune zvakanaka. Aiwa mwana iyeyo akazotorwa akaenda kumusha kwaamai vake, nokuti amai vake vanga varambwa musha. Aiwa nanhasi mupenyu. Ndinototi ndikaenda kuDharwere ndonzi murume wenyu ari right gogo. Saka kune idzo mhuri dzakashayikirwa nevana ivava, chii chinodikanwa kuti ivo vauye here kana kuti vari kwanisa kukushedzai imimi moenda kumhuri dzavo?
ivo vanouya wauya kuno kana wachida kutishedza vanenge vakutoti haya kuti tonovatarisira nyaya yavo tiri panzvimbo kuti mwana akafamba sei uye hari divi ripi. Aiwa, tinotenda zvikuru muri Zimbabwe. Ndine urombo kuti ndinoziva kuti zvakawanda zvamunenge muchida kuti munge muchinzwa, asi nekuda kwenguva dzedu ningati chirongwa chedu chanhasi regai timbomirira pano. Apo neapo tichange tichiuya tichinzwawo zvimwe zvakawanda, tichiongorowo zvakare kubatsirika kunenge kuchiita avo vanenge vachiuya kuzobatsirwa. No.